Community tikusiya vana vari kuita zvinhu zvakadaro zvokuti tinotoziva kuti vana vechidiki vakubhadharisa miviri yavo. Vana vadiki havachatsurika because kuti utomutaurira kuti zvauri kuita izvi zvakaipa iye akatozviravidza haatokunzwi haatombokwanisa. Senini dzimwe nguva ndotopedzisira ndakutotaura nevabereki ndikaziva mubereki wake chandokwanisa kutaura naye ndechekutoti mwana uyu zvaakuita zviri nantimendisi kana kufamily planning kuti asaite nhumbu achiri mwana mudiki. Tiri kutaura vana vemakore api ema? 16 years 17 years. Havachatoende kuchikoro? Vazhinji vana havasi kuenda kuchikoro, vanenge vakagara. Inini ndokutenderera kuisa kumabhawa chaiko ndosvika ndichitarisa. Unonyatsoona kuti pane mama-ages anorwadza kuti age nezviri kuitika mubhawa munomuka hazviiti. Ina handizivi kuti mutemo wakambenge uri kwokudhara uya wekuti vana vadiki havafaniri vachipinda mubhawa, handizivi kuti vakaenda kupi. Because tikatarisa ukaenda kubhawa even chingoti vana tukomana chete unotiona turi kwokubhawa. Kunenge kuine vakadzi vanotamba vanenge vari pamastage paya vasina kupfeka. Mwana anotenderera kusvika na 12 o'clock achitengesa mazai. Mwana yeupenyu hwake mangwana achaita sei? Kana achiona mukadzi anenge achitamba ari pastage paya asina kupfeka. Vanotanga vakadzi vakapfeka mapenzi. But at the end anokwanisa kunge atobvisa pentireri akutochallenge kuti pane murume here anokwanisa ngauye pano. Vana vanenge vari mumbawa meme achitengesa mazai. Mwana uya akabva ikoko akaenda kucommunity akuda kutonozvidzidzirawo kune umwe kune umwe mwana. Saka inini hangu semubereki ndakatozvitarisa zvinhu zvinondirwadza zvekuti ma-ages iwaya yakada atombomiswa kana kupinda kupi kusvika kumabhawa kwachona. Mutema handizivi kuti ungazvimisise kana kuti vangaite sekuti vana varekedze kunge vachienda kupi vachienda ikoko. Pamutemo hazvibvumidzwe izvi. Vabereki vevana ava vari kuti ndoda kumbonzwa zviri kubva kunharaunda yenyu. Kudhara tichikura waiti ukaona chero mai vepanext door kana uri kuita musikanzwa waitotiza because waiziva kuti ndimai. Taitiza. Waitoziva kuti ndimai vako. Mwana mai vemucommunity ndimai vako, baba vemucommunity ndibaba wako. Saka iye zvino community iri kuti chii? Because ndingoti mubereki wemwana chete ndiri kutoreva mubereki wese. Chinototangira kumwana wacho. Mwana wacho tutoziva kutoti mubereki wake anotozvifarira. Ukamutsura zvezvekuti zvauri kuita izvi anotokupindura kuti manga ndinodida nani murume wenyu. Saka ukaenda kumubereki wacho unotoona madairiro acho anotongokudza kuti vamwe vabereki vanokupindura kuti so long asina kudana nemurume wako sawe uchindudza zvaunenge uona zvichiita mwana wangu. Vari kuchaja here vana ava kana kuti? Vamwe vanochaja. Asi nguva zhinji dzacho ndedzekutoti vanenge vachingochema because inini nekutenderera kwandiita mucommunity ukasvika dzimwe nguva vanenge vasina kana chekudya. Poto chayomba macho munenge musina. Saka kazhinji kacho unoona kuno kana kuma 3 3 4 4 kwekwe vanobatanidza tukumari. Vanotenga chikafu take away. Ndo yavanoita sei yavanotenga. Otozorarira mangwana futi ndizvozvo zvavanenge vaita sei zvavanenge vachingoita izvozvo. Saka unotaura kuti upenyu humwe hwacho hwavanenge vachitorarama hunorwadza.